Sangano revana veZimbabwe Veterans Association kozwa rinoti mutungamiri wenyika vemasondamdzo Mnangagwa vari kuronga kusiya chigaro chavo. Sanapinda mashoko atagwa aiwa nevana veZimbabwe Children of Zimbabwe Veterans Association roti bva subscribe like utina on the bell icon. So vanoitaura mashoko okuti ichitaura nezvekuudzwa kwainoti yaitwa nevemukati kozwa inoti vakuru veZANU-PF vatotanga kuronga urongwa huchatorwa pashure pava Mnangagwa. Maererano nevatinovimba navo muZANU-PF neurongwa vanoona ED semunhu ari mushishi kurongedza mabhegi ake. Vari kuronga kudarika ED, inodaro kozwa. Zvimwe zvikamu mubato riri kutonga zvinonzi hazvisi kufara navaMnangagwa avo vavanoti vari kuronga kuti vanakomana vavo vatori chigaro chavo. Zvinotendwa kuti vaMnangagwa nemutevedzeri wavo Constantine Chiwenga vaiva nechibvumirano chehurumende chekupanana masimba. Saka ndo mashoko ari kubuda tsvagwa nekozwa achiti aiwa kozwa ine maswisi ayo ari muZANU-PF anotaura mashoko ekuti aiwa vaED Mnangagwa vava kurongedza mabhegi, vava kupurana kuti aiwa vava kusiya chigaro vachienda. Saka panapa zviri kunzi vamwe havasi kufara nekuti kune mafungawo avambata vachiti aiwa ED Mnangagwa ada kusiya masimba aiwa kune vana vavo. Vamwe vachiti aiwa kune kutaurana kwavakanga vakaita naConstantine Chiwenga kuti aiwa vanopanana matems kuti akatonga 2 terms mungombo yaopinda. Saka ndo mashoko ari kubuda panapa achagwa nekozwa. Chimbotiudzei mafungiro enyu noti kudii pamusoro penhau iyi. Aiwa pinai comment section medu dzemafungiro enyu. Musangano subscribe like chinoturn on the bell icon.